Ndinotenda Mwari zvikuru manerano, Mwari Mwari wakanaka. Regai ndishumire evangelium, we share the gospel of the kingdom. Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Luke 19. It's a common scripture about a short man called Zacchaeus. And I'll read. He entered Jericho and he was passing through. And behold, there was a man called Zacchaeus. He was a chief collector and was very rich. And he was seeking to see who Jesus was. But on the account of the crowd, he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead, climbed up a sycamore tree to see him, for he was about to pass. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they grumbled. He had gone to the gate to be a guest in the house of a sinner. Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, the Lord, half of my goods I'll give to the poor. If I had defrauded anyone of anything, I'll restore it fourfold. Jesus said to him, Today salvation has come to this house, since he is also the son of Abraham. Mwari wakuti tene kuda kushoko rawo. Tada nditaure pamusoro pe kuwa in right position. Kuwa panzvimbo payo panzvimbo yakafanira. Why is it necessary kuti gona kudzidzisana kuwa in right position? There are things designed by God. Zvakarongwa naMwari zvikaitwa naMwari kuti zvive zvako zvisangane newe muupenyu, but at a certain position. Pane zvinhu zvinonzi ndezvako zvawakaitirwa nyasha naMwari, but zvinongotenderwa bedzi to meet you at a certain place or certain position. So murume anonzi Zacchaeus, he was a short man. Achida kuonawo Jesu, but anga ari pakati pevanhu vakareba kumudarika. Haana kuita competition nawo, but wakazvisudurutsa kubva pakati pavo ndokubva amhanya along the way akandokwira mumuti wemuonde. Kuzvibvisa kwake pavanhu is a number one thing chatinogona kudzidza, kuti muupenyu pane zvese zvaunoita zvaunofungidzira kuti unogona kana kuziva, there are people who are better than you. Whether you like it or not, whether you believe it or not, that's the truth of life. Kana uchizviti wakangwara kune vanhu vakangwara kukudarika, kana uchizviti une chaunogona kune vanhu vanochigona kukudarika. So in life ukada kurarama zvecompetition, automatically you become a loser. Nekuda kwakuti there are people who are better than you in doing many things. So Zacchaeus nekuda kweheight yake waiwa murume mfupi, but chaari kuda chiri kudiwawo futi nevarefu, vese vari kuda kuona Jesu. So chaakagona chii? Haana kuita nharo nawo nevanhu, haana kunetsana kana kurisana nawo, but wakazvibvisa pakati pavo. That's a picture yekubuda mucompetition, so that you can go to the right position by revelation. Chinonzi revelation chizarupo chekutaura kwaMwari muupenyu hwako concerning the way yekuti ungaite kuti uachieve zvimwe zvinhu. Tine vanhu vane pfungwa yekuti kana kuti vakadzidziswa kunzi this is the only way yekuwana chinhu,
But there are many ways ekuachiva zvinhu muupenyu only if you are ready to learn. And I'll give you an example. Tikaenda ku mathematics, 3 plus 4 is 7. But ukapiwa futi mamwe ma digits asiri 3 na 4 sa 5 plus 2 is 7. Which means pane nzira yekuwa na 7 usingabate na uya 3 na 4. But unongodaro unguri dzimwe nguva uri munhu akangoudzwa chete kuti uwane 7 ndi 3 na 4. But pane pekuti unoavoida 3 na 4 uavoida futi 5 na 2 what is 6 plus 1. That's another way to get 7. So 7 anowanikwa nenzira dzakawanda. But dzimwe nguva wakatrainwa ukati sekurarama kwatinoita kuti takangokura tichiudzwa traditionally kuti aiwa ukasafunda mena wako, because success in life inowanika kana uri so educated kana kuti une mamwe ma connections. But there are many ways to get there when you have a revelation. Nekuda kwekuti hatisi tese tine chipo chekuva kuvanhu vanogona muzvidzidzo. Izvozvo wega une shungu dzakanyanya. I've seen people vanyora O level more than 20 times. Shungu ndedzekuti ndikapasa pamwe ndipiwe promotion ndikapasa zvinhu zvangu zviite mushe. Shungu dzakanadzo. But mu life dzisa mamwe mafacts. Kune zvinhu zvausiri designed kuita. Kune zvinhu zvaunofoswa nekumanikidzwa nesociety. Ene ndonzira dzawakaudzwa kuti ukasaita izvi ukwaushike. But I've realized kuti pane zvinhu zvekuti wasiya zvakanzi nevanhu ndozvega zvinoita, Mwari vanokuudza zvimwe zvinoita. Uye Mwari wedu he makes a way where it seems to be no way. But naupa iri manje ndepekutsvaka Mwari wacho uye nekuva neukama naye kuti agone kukuudza nzira nekukuzivisa kuti iwewe unozviachiva sei nekusagona kwako, nekushaya hama kwako, nekusachenjera kwako good life unoida kuachiva muupenyu unokuda. But ma connections chaiwa ane value angapisi by a certain level hauna. Kana ukatoda kuedza kumanikidzira kuti utambe nawo ahadi kutamba newe. Well, there are times yekuti nokuti aiwa your connections matters most. Tsvaga vanhu vari so vibrant mu life ane ma connections anokusimudza vari kuwa connected vakachiva zvinhu muupenyu. Sometimes hadi kuassociate ne type yako. So issue yema connections to you will not work. But kana zvaigera kushanda zvema connections, I've come to preach to you kuti uwe connected na iye anonzi zvoshamisa, iye ane kuita kusingagoneke kana kuzvinorambwa nevanhu kunzi azviite. Mwari kutaura kwake unoti ndinosimudza marombe kubva muguruva. Kurati pane nguva yekuti kana vanhu varamba iye anoita newe nokuti ndimwari anokuda. I love the book ya Genesis 1 painoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. That statement alone it shows kuti Mwari wedu akasiyana na build ari natural haatange neroof denga, anotanga atoita foundation oisa madziro ozoisa roof. But kana ari Mwari pakutanga akasika denga then panoti nenyika kurati akatotanga aturika denga racho nyika pasina. Which means Mwari vari kuti pasina ma connections nezvimwe zvese tinogona ngokusustaina, tinogona kutaura blessing muupenyu hwako ukabudirira zvakadaro. So there are many ways kana wauya muna Mwari. But ukaramba ukasada kunamata Mwari, there is only one way. And one way yacho dzimwe nguva hauigone. It's good muupenyu kuva neshungu, but shungu hadzisi enough usati wane wisdom, revelation or knowledge. Nokuti unogona kuita shungu muzvinhu zvisinei neupenyu hwako zvausiri designed by God to work through that way. But uchingotsimbisirwa nevamwe so kuti zvakuda shungu baba shingirirai, zvakuda shungu itai, vamwe vakazoita itai. Vanhu vanokuencourage muupenyu unge wakawanda sei. But kuziva pfungwa yaMwari kunokosha zvikuru, because unogona kuencouragwa muzvinhu zvisinei newe. Murume wanine example naye ndi John chapter 5. Murume anga ari paBethsaida akagara 38 years, akaporeswa kwete nekupinda mumvura, but akaendeswa ipapo kuti apinde mumvura apore. Nokuti paBethsaida panga paine pool yokuti atanga kupinda ndiye anopora.
vamwe ndokuva vatakura munhu vakanomucheta ipapo for 38 years deira akapora zvanga zvisinei nepuu yacho. Jesu akangomuti carry your mat and go, but akaiswa panzvimbo yaitwa diving. Yet iye for 38 years ane record 1 yaakaudza Jesu kuti ndinotangirwa. Ichokwadi ungashaya nokutangira nokuti asi zvako. For 38 years he was at the right place. Ine matestimony kune vamwe vari kupinda mvura, but iye musi waakapora haana kana hembe yakatota. Nati vanhu vakanomucheta muenvironment isinei naiye. Inechekuita saka tizoona muupenyu kuti neimwe nguva munhu anogona kukopa a kind of business rinoitwa nevamwe resamwe mari, but iye paanoriita haite mari. But chiri chokwadi chekuti zvine mari, but zvikaitwa newe hazvina mari yako. In life we are not designed to copy from others. We are designed to learn from others. Learning and copying zvinhu zvakasiyana. Kudzidza nekukopa zvinhu zvakasiyana. Tinodzidza kuti tigone kuimprova zvatinoita, but kana uchikopa ukuregedza zvaunoita wotadzira zvinoita vamwe. So we are not designed to copy, we are designed to learn. Tinofanirwa kudzidza kubva kune vamwe kwete kukopa zvinoita vamwe. Saka danger ndeyekuti munhu akasava nemweya wokuda I'll give an example. Danger yekukopa. Next dzaindinetsa kuchikoro. Saka ndaingodongorera ari panext kuti aisa answer ipi. Ndobva ndaisawo answer. Uyu achibva amakirwa ndobva ndafara kuti neniwo zvangu zvaita ndobva ndamakirwawo. Teacher ndokubva vanyora pasi kuti see me. Ndikati see me ndei. Ndikanzi ndoda kuti uexplain kuti kuzowana answer iyi zvafamba sei. So kukopa answer usina the proper working unoita suspect. Because kana wakubvunzwa kuti azoita 6 mazika sei kusvika pa6 ndobva unongoti but ndiye kaoze ndiye but masvika sei. Danger yekukopa inhau yekuti une zvaunofanirwa kuita but wadzidza mune zvinoitwa nevamwe. So Zacchaeus was a short man. Chaari kuda chikudiwa futi nevarefu. Varefu vari kuda kuona Jesu, mupfupi ari kuda kuona Jesu. Patova necompetition. Saka iye pane kuti aite nharo aite musimba nevanhu, vanhu vagara havamude nekuti already vane judgment concerning him. That's why Jesu paakaenda kumba naZakeo, vanhu vakati Jesu aita mistake, aenda kumba kwemutadzi. Kuda kuti vanhu vanga vakatomaka kuti hazviite kuti aone Jesu. Saka chaakagona chi wakazvibvisa muvanhu. Haasi kuti haachada kuona Jesu, but ari kuti I don't believe in competition. I'll subtract myself. Why? Because kana ndikatsanya ndikanamata ndiri paside, I remain a short guy. What I need to do ndekuzvibvisa pavari, but ndichiri kuda zviri pavari. Ndokufamba rwendo murodhi pakunokwira muti wemuonde. Ari pamuti wemuonde pabaroli Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo dzika nekukasika. Aida kuona Jesu ndi Zakeo. End of the story, Jesu ndiye akaona Zakeo. Kureva kuti Zakeo paakaenda mu a certain position akakonzera zvaari kutsvaga kuti zvimutsvage. Nekuda kwekuti haana kubvira audza Jesu kuti ishe vanhu vari kundibloka but ndakumhanya pakonde muye nekukono. Paakangova nehati yekuti ndiri kuda kumuona, zvakaita kuti Mwari wacho vadewo kumuona. So Jesu akapedzisira akutsvaga Zakeo. Why? Nokuti Jesu paakasvika pamuti, he looked up. Handina kunzwa Bhaibheri richiti Zakeo wakashayadzira kuti ndiri pano, but Jesu ndiye wakatarisa mudenga. Why? Nokuti munhu azviisa muposition in a law of attraction. But it's not law of attraction. I'll give you an example. I don't got a location, maybe you can understand this. Chigure ari munhu mukuru apfeka manhenga azvizora madhaga. Chikafamba mulocation achiteerwe nevanhu vakuru, iye ari munhu mukuru, chinoteerwa nevana vadiki. Saka inetseka kuti sei vakuru vasingadiwo kuteerwa bhuru wavo, zera ravo, kufarira shamwari yavo. Ndingadiscover kuti zvaitwa nemunhu mukuru zvekuzora madhaga ndonde chaivana.
vanotamba nemadhaga. Saka vana vakaona vanongozvatisa izvi. Why? Because ani zvinoattracta vana. Maybe you can get it now. So Zakeo wakabva pavanhu akamhanya mumuti wemuonde. Ari mumuti wemuonde ane chinhu chaattracta. Why? Nekuda kwekuti Adhamu atadzira Mwari wakaenda kunozvikavha nemashizha emuonde. Mwari ndokumurukira mugadheni vachitsvaga munhu akazvivhara nemaonde. Kuda kuti Jesu unotoziva kuti pese pandinodzika panyika kunotsvaga mutadzi kumwe kwaanonyanyawanikwa kuda kuself covering kuzviisa pamashizha emuonde. So Jesu akangosvika pamuonde ndokubva atarisa mudenga akati, Zakeo buruka. Maziva sei kuti shasha inenge irimo mudenga? Ndotsika yavo vatadzi havadi kukavhwa nenyasha, vanoda kuzvikavha vega. Vasati vamunzwa munhu achiti ndiri kunyembera Mwari kuchechi ndichaenda kana ndabva kuti masokesi ari kuenda. Inenge reasoning iri proper, yet it's a demonic reasoning. Why? Hauendi kuchechi nokuti waa right. Unaenda kuchechi uchitrasta Mwari anokuita right. Hautangi wasiya zvakaipa kuti uende kunonamata. Kunamata kusarenda kuna Mwari ane simba rekuti usiye zvakaipa. Nokuti zvakaipa hazvisiwe nereasoning. Zvinosiwa nekusarenda to the one with the power to make you able. Pese paunorizena kuti zvakaipa handidi, mangwana acho unoita. Pese paunorizena kuti zvakaipa handizvifarire, mangwana acho unoita. Good thinking haigoni kudarika a spiritual attack. Saka pese pauri kumirira kuti ndikazoita right, ndobva ndichaenda kuchechi, you are wasting time. Anoita vanhu right ndiMwari kwete iwewe. Saka iyo yekuti handidi kunyengedza Mwari, sure hausi kunyengedza Mwari but uri kuzvinyengedza. Iye akatomirira type yako inokuti ndonyaya yakaenda pacross. Ndonhau yakadeura ropa pamuchinjikwa kuti akuregerere kana wamugamuchira. Iwe unotanga wazviregerera wasiya wozouya. And this morning ukaona uchigona kusiya zvakaipa kuti uzouya kuchechi, ukamboona wangogona usauye. Watofanana naiye. Pese uri watsvene iwewe Mwari newe. Ukamboona wakugona hauna nidhi yekutendeuka. Nokuti kutendeuka kuda kugoneswa. Ukamboona uchigona wega chiregera kuuya. And unoziva kuti he becomes jealous over you. Because iye kana ari anoita kuti vanhu varegere zvakaipa, oona uchikwanisa wega. Inenge kumumhura kuti saka wakawaste time pa Calvary, I can handle this matter. Okay, I'll give you this picture. Ukaenda pa cross, pane statement inotaurwa neimwe mbavha kuti usanetsa Ishe. Haana chaakatadza ari kuroverwa but isu tiri kufira nyaya dzedu. Statement iyo inenge ine reasoning, yet iri demonic. Why? Nokuti Jesu ari kufira nyaya dzemunhu wese. But pane vari kuti aiwa tiri kufira dzedu. Unenge munhu ane pfungwa yekucommita suicide. Kucommita suicide haisi solution. Kucreate more problems, especially in the spiritual understanding. Why? Munhu ari kucommita suicide, munhu ari kutuka Mwari achiti, kana makatuma Jesu kuti andifire nyaya dzangu, makaita error dzangu ndofa ndega. Kucommita suicide hazvino kuti waomerwa pamberi paMwari, zvinoreva kuti washaina. Uri kuudza Mwari kuti kana makatuma mwana wenyu kuti fira, makawaste time nyangu nyaya ndozvifira ndega. There is no good thing in committing suicide. Why? Because kumhura Mwari kuti ina handifirwe ndofa ndega kana zvaoma. Yeti Jesu paari kuenda kunofira pa Calvary, ari kufira kuremerwa kwedu, iwe ukaremerwa unofa wega. Suicide is the highest level ye blasphemy. Don't try it. Kana zvikaoma sei, don't try to take away life. I highest level yekudada kuti pamakatuma Jesu makangomhanya towanzofa tega zvikaoma. Kutuka Mwari. Don't try it. Haisi solution iera. Idemon rinenge rakuataka to that level. Aufire nyaya dzako dzakafirwa naKristu. What you need to do is to surrender unto him. Murume anonzi Zacchaeus, he was shot. Ari pakati pevarefu. A picture of competition that akaachiva zvaaida.
Don't worry the competition. Don't worry the no kone kwa mo josinga kone. You need a revelation. You're going to the right position to achieve. Wanokukunda jini, wariko. Wakangwara kudarika iwewe, wariko. Walima connections kupinda hako, wariko. Munyika hiyo yomine competition ya kadaro, you can still achieve. Badi chiruti, wete ne shungu bezi, badi ne kuchaka Kristu. Shungu this is enough. Shungu zakafana nane asha. Munani asha, shungu roya. Ano kuna kutorowa akatamwa. Asha kusikurowa my emotions. Kana ukaturuma muromo wakumbuka unoroho wakaruma muromo. Why? Because asha ni power shakasiyana. So in life, what you need is to seek God. Genesis 1, to describe that the earth was without form, it was shapeless and void. Introducer. Don't bagatanga kutaura jini. Don't babali ni change. Kuleka kuti mwari wanoda kuzintroduce mu life ya Mungu. Anenge Genesis 1. Are shapeless, are void, are empty, and God will begin to speak into your life. Hao ni wana wanaotukuta unakotenda. Ukawatenda. Uvunge chini chinotu kutenda chine power. Ukatenda zinotaura munhu mauri zvinoshanda. Why? Because simba linovigwa mukushitenda. Unakakuta unakwa unaenda ukatishwa ndinakwa ndinoenda. Auchada munhu anokuroya. It's enough. Information ikasettle mind mako kaitenda. Enough. Inodarika witchcraft. I always tell people about the statement Yamari Pano to let the bird fly. Till today, ostrich doesn't fly. But ostrich, you are too heavy. But the birds, including the ostrich. But the picture of the ostrich tells you the story. Everything for ostrich is so big. Musoro no present information, knowledge. Of thinking, understanding, analyzing, managing things. But what says you know, even it's not growing. People hear me very well. Zacchaeus competition is really tough. He's a short guy. Warefu kutoona, zaruda kuona. Warefu kutoona Yesu, anoda kuona kwa mchinda mfupi. Saka Zacchaeus anodi, he separates himself from the tall guys. Achienda kupi, ano manya kune muti, wano shikachipira. Muti wano manya kwa uli asiri akautigara. Kurewa kuti favor is already there. You need to locate where to be. Lape kuziva pekuenda. Zacchaeus hana kuchikana mutu wacho kutako nekukwira. Aka manya kune mutu wakatigari wakare. Wakatigari way, that day, that purpose and that reason. Chaidiwa chimu na Zacchaeus, the revelation to get there. Kwa favor yako yakateitwa kudara. Batinye kutauzive pairi. Nengu wekwenda pairi. Aka babaman. Aka separate am competition. Was competition mtemo wayo. Ina loser. Kana mukaita shasha tu. Palufanu wakutikiwa wani. Mweku kuona kwako. Unotongo kundwa. So baada jipisa palani. Waka manya mbeli. Aka shikokira mumuti. Jesu chaka ingachi. Concerning life ya mutazi. Aka uya kuzenda pa muti. Unonzi the cross pa Calvary. Kutazi kivile watati. Saka hii chinomubatachi. Kuona mutazi. Ari mumuti. So Jesu balu shika pa muti. Anu tarisa mdenga. Kutapane ranga ngodara wada kufira nyazake mumuti. Nokuti ndini ndakatumwa na baba. Kuenda panjumbo ya mutazi pa muti. So akatarisa mdenga na ukaona Zacchaeus arimo. That picture, yakuti Zacchaeus ari mudenga, his story, the revelation, Zacchaeus anga nini pisa, anga zitikisira pasi, iya ari mudenga.
sei ndichiti ari pasi ari mudenga uchaona kuti paazviendesa mumuti wemuonde ane repetition kana kuti character kana mazikano anoitwa muJericho. He was a rich man aenda mumuti wemuchero. That picture musociety vanhu vanogona kuti kudii dzabroka wena dzakuswedera maonde. Iyo yekuenda mumuti wemuonde uri mpinga inomakisa. So zvino show how desperate he was to see Jesus. Akati kana vanhu vakandiwanzira vakandishora pati murume ndamuda, kana vanhu vakati ndapera pandakuda kupera ndiri mahari nekuti ndiri kumutsvaka. Pese paunoda kuita zvaMwari wabva kunyika pane karekodi kanotorwa nevanhu kunzi akutira zvechechi apera. Zviri nani kunzi wapera uchienda kuna Mwari anotanga newe than kuramba uri kusina Mwari uchinzi uchiri right. I'll give you this picture. Munoziva nekuti hove ikabuda mvura haife asi kuti inozofa. Kufa kunobva kwava process. Ndakamboenda sienda ku Blawa Road paSnake Park 10 October tengeswa fish. Ndakasvika munhu aitengesa hove yaitotamba tamba somvura. Vaamini mudhishi pasina mvura. Zvikanzi menyu idzi. Ndifunge kune lake nepane hove iri kunzi menyu. Ndobva ndakaziva kuti hove ichi chokwadi haisati yafa. But hapana time. Haidi kurohwa kana kunetswa. Kufa yatoo process. It's a matter of time. So hove ikabuda mvura haife inozofa. Saka munhu kana achifa spiritually, emotionally, financially atange nekungonzi apera unoburetswa muna Mwari woenda maunobhigwa maunongoshetuka zvichida kuna club menafika bebebi uchifa. Kufa kwauri ringe ya process aufika wani saka uchiramba kuti handisandapera iwe uchipedzwa nawakaipa. So Zakeo wakazvibvisa pavanhu akamhanya akaenda pane muti. Let me tell you this, Jericho. It's fortunate enough for me. I was there in Israel 6 months ago. In that place, Mutiwoya usisiko, but they planted the same type of tree in that same place. That environment yaku Jericho kune miti yakawanda. Says Zakeo wakasaruda this kind of tree. The kind of tree ile zvaino minister kuupenyu hwako nehwangu kuti kudii. Zakeo was a sinner, but zvivi zvake zvanga zviri inside kumba. Ndosaka pavakapinda mumba naJesu akati Ishe muno mumba mune mari dzevanhu dzandakavhara dzandikuda kudzorera. Which means kana ari panze is a good guy, but inside mumba make ari corrupt itsotsi. Saka paakaenda pamuti wemuonde akandokwira muti as a story. But chicha akakwira isiri story by revelation, his character. Nokuti maonde akachukira kunze, but ane mashoshe mukati. Saka kunze oku ari bondo zviri Zakeo. Kunze oku is a good man, but mumba mune mari dzevanhu. That's why Jesu akati handei kumba. Because muti wokwira unotaridza kuti panze okay, but mukati hamusipo. Ndo zvakapa Jesu kukoka Zakeo kumba kwaZakeo. Nokuti pachi vanhu hazviite. Hakuna muenzano koka muridzi wemba kumba kwemunhu iyeyo. Muridzi wemba ndiye anokoka munhu ari kushanya kuti handei kumba kwangu. Kwete kuti ashanya ndiye anoti handikuda kuti handei kumba kwako. Zvinongoreva kuti muti wakakirwa naZakeo anga akakwira pakarekta yake. Zvakatoudza Jesu kuti tsana panze pana pachida kukuona so vane shungu munhu aripo, but mukati apa mari dzevanhu dzakawanda. Saka usamuonere panze endai kumba. Ndo zvakaita kuti Jesu ati tsana imimi yenyu nyaya inoda kumba. Why? Because mumba mune nyaya. Do you know kuti tine vanhu vari good outside, vanhu vari good kuchechi, but tikaenda kumba adzimai acho anongoti amana dai muri matendeuka iwe utori mudhikoni. Vanhu vanonyanyoziva kusanamata kwapa asi vanhu vari kure family. Vanhu vese vangakutenda kuti man of God, but vanhu vakondoziva tiri pamahwani. Vanhu vanonyatsoziva kuimba kwako, vanhu vanogara newe, unogona kupretenda outside but inside vane nyaya. Saka Jesu akati avatana hainetse, imi chiburukai mumuti, hani maida kundiona manje ndiri pane zvandaona manje. Zvekumba kwete zvamuri, hande kumba kwako. Vari mumba Jesu haana kuparidza chinhu ichi, ndoda kuti undinzwe.
ana kuti nini no profita ndikuona une mari dzevanhu uri tsotsa usipo. Jesu akaenda patafura akatanga kudya na Zakeo. Zakeo ega nekuda kwete presence ya Mwari yakakonfesa asina kukonfrontwa. Pane nguva yekuti vashumiri dai Mwari atibatsira tiri kukonfronta vanhu vatiri suppose kupa Mweya Mutsvene kuti avakonvinseka. Tine vanhu vatinoti vane nhara vadi kunamata inhau yekuti tinovapa mawarning ati vape Kristu anokonzera kuti vadzikame vazvideredze. Jesu ana kuti kuna Zakeo mbavha nhasi unopera ndiri muno pfugama apa ndokukirenga nhasi unyanyanza kubamaridze vanhu yepera kuda kundida panzava. Jesu wakapinda kama Zakeo akagara akatanga kudya. Utsvene kana wazara kana zvakanaka zvasvika zvisina kunaka zvinotama. Chiedza chikavapo rima rinosuduruka. So the presence of Jesus mumba maZekias was a gospel on its own. Namwe yataita ndekuti tanyima vanhu Jesu tapa vanhu mawarning. Munono uchani mutamba ite munono sa yamuri kuita ita mukupinde muri vatsotsi vanhu munono warning is empowerment. I was related to this mazuva ataenda kubhawa. Mubhawa mandainwira mai vane machatsi aiva kumadziro akanyorwa kunzi be faithful to one partner. Vachireva namadhamu akasiya kumba ini ndakabata tundirimo. Hausungwa haurohwe pepa iroro haribvarurwe unongozva kuti kunyora but ndausipapo. Why ndo zvakaita warning kunzi usaba zvikutadzise kuba. Saka uchiona pekuba pacho unotarisa kuti pana ari kuona here. Why? Because haisi conviction iri mauri. Une vanhu vaunotya kwete kuti unotya Mwari uye unotenda Mwari. So danger yataita dzimwe nguva tiri papulpit tapa vanhu warning instead yekuvapa Kristu anova empowerment. New Testament yegrace haisi license to sin but is the empowerment not to do so. Tinenge vanhu vapiwa calculator kuweka maths. Munhu apiwa calculator kuweka maths. Chaanongoita bedzi anongobaya madigits. Haufunge iwewe chinofunga chega. No New Testament believer unopiwa Jesu mauri otenda maari automatically unoita zvinofadza baba nokuti mwanakomana anorarama mauri. Old Testament aiva maoni ngekuti usaba usauraya usaita zvakati. Vanhu vakakontinya kuita izvozvo kusvika Mwari vaona kuti munhu ukamuti usaita haisi nyaya but ukamupa Jesu anoita kuti aregere kuita it becomes easy. So Zakeo waida kuona Jesu akatadza but kupere kwenyaya Jesu akaona Zakeo. Kuti varefu vakatedza kumudzivisa vakabudirira. Chinoita zvinhu vabudirira against your life uri kurarama upenyu hwecompetition hauna revelation yekuenda muright position. Unazvara kuti Mwari havangati vakomborera vamwe vanhu woti sorry makomborera apera nokuti ndanyanyouropafadza ava. Your share is there. Problem yako ndekuti you are jealous and you are fighting other people. Mwari haapererwe zvekuti anozoti pauriwo sorry mablessings akawawandira uko. Your share is always there. Don't be jealous for anyone. Vanhu vari kudzivisa Zakeo kuona Jesu but havadzivise Jesu kuona Zakeo. And iye akakuona there is a blessing and a change. But iwewe ukamuona nothing changes. Because vaimuona ndo vari kudzivisa mupupi kuti usamuone. Yeti ndaiti kana wamuona unochinja. Tikatozoona kuti iye akakuona ndo paunochinja. Ungatese pana pa president tovaziva. But iwo president vakakuziva wapinda. Asa unanyatsono. Iri kuti tese pana pa president tovaziva but hazvichinje upenyu hwedu. But iwo vakazoziva iwewe kana pana umire futi. Roitobvunza kuti tsana vaya chiri kungomira iri murodo. Unoita busy. Why? Because unenge waenda kuside rine maconnections neblessing yako. So varefu vaitoona Jesu but moyo yavo haina kuchinja. Adenja atina sometimes ndeumbudza kuti kana ndauya kuchechi ndaenda kudenga. Kuchechi panyika ende muchechi munopinda vanhu. Ende chaita kuti vanhu vabude muchechi hakusi kuti Mwari asirai. Kunetsana kwavanhu muchechi kwete kunetsana kwaMwari nevanhu. Kuchechi kunotukwa munhu, kuchechi kunonyewa munhu, kuchechi hakufarirwe munhu. Iyo mupfungwa yako vari kuti daro sei ipo pari pachechi hakusi kudenga. Ili pakatotangiro spare record inginozi dzakapanduka. What you need is not an angel, you need Jesus.
So Zacchaeus mahali mune shungu sekuti murume ndoda kumuona kana ndikapira mumuti womuonyo wakataura anotaura ezavictory aenda mumuti womuone kana zvikatimakisa I will sacrifice for the sake yekuti ndimuone Kristu. In that position akatsapta nyasha. In that position akatsapta blessing. Arimo mumuti akawana visita kwete kumba mumuti. Kune nyasha dzakamurongeta muenvironment yaigona kumakiswa. Ufunge ari munhu ane mari ane status muJericho aigona kutariwa ndene mumuti said guys ndamubuke vataure naye but vakati I will not lose this opportunity. Kana zvikakora kuti vanhu vanondiseka but for the sake yekuti ndikuda kuona Jesu I will climb the tree. Munhu andikuti akakwira muti munhu angane mari. I will give you an example. God is supposed to be mumuti kuti aone Jesu. In society angadai unoti chiwa ya Jesu akaoma tsana vatazokidzwa mutika. Zacchaeus akazviti no I will sacrifice. Kana vanhu vakataura zvavari kana vanhu vakatisa paWhatsApp kuti mbinda yakani vari muti womutoro ini shuku dzekuda kuona Jesu I don't care. Hama dzangu kune zvinhu mumaizi zvinongoachitika bedzi when you learn to sacrifice but in church. Vanhu vese vakachibva muupenyu vatinoyemura vane zvinhu zvavakaita sacrifice. Pane nguva yaunokuta kuti these things will come easy but kune zvinotora sacrifice. Aizviona kuchikoro patainotamba bhora rechikweshe panze pane mufesi wangu aisara achiverenga taitodzoka titoseka sokuti chikoro chamuuraya akuverenga kwacho ari bhorora muti kusipapa tazouya muupenyu takachinjana iye akusipapa ichipapa wani chii chiri kuitika ari kuenjoya benefit yesacrifice. Akaramba kuenda kubhora akaramba kuenda kutivi akaramba kuenda kujoyi akamira pakudzidza nhasi azorora. Isu takaenda ikoko tazochinjana hatizorore. Achievement yese unoda muupenyu ine masacrifice arimo. Pane discipline iri involved paevery chinhu chaunoda kuachiva mulife. Ukada kuva mutambi webhora ari so successful une zvinhu zvinonakidza zvaunogona kurambidzwa especially taking beer or smoking cigarettes. Une lifestyle yaunofanira kurarama as an athlete yekuti iyoyo manje ukaida kuiita uri athlete even uri gifted character iyoyo inoita root down the gift. Tine vanhu vari gifted mulife vasina kuachiva anything vakatakwa nei kwete nekushayiwa gift nekushaya character. That's why munhu ari gifted achinida coach. Coach haana gift semunhu waanokocha but ane discipline yaanoita install kuti munhu aye aachieve. Unofunga here kuti coach waRonaldo anogona bhora darika Ronaldo? Kwete. Coach waLionel Messi akanzi tamba imese namesa hasimudze bhora but anobhadharwa kukocha munhu anomukunda. Saka kukocha chii? Kuinstalla knowledge, skill. Kuinstalla chii? Kuinstalla understanding the discipline. Life mukuru inodimanda discipline kuti munhu aachieve. Pamwe pacho vanokuti ndisatani no. Yonozoya kuti mari chaiyo unoda ndaiwana mari ndaibata. Denga rinotokubatsira kuti usaibate. Character yako haisati ready or enough to manage what you are crying for. Ndimwari arikuda kuti uchove. Nokuti kune vanhu kumakuva vakaurayiwa nesuccess. Success iri dangerous kana usina discipline. Ukudira kwaunochemera ukaenda kumakuva kuda kufa vanhu nenhamo chete. Kuna akafa nerugare. Rugare runouraya. Adam naEve chakavadzikisa mugarden kuguta. Vakaparidzirwa message naPastor Snake yeeating. Vakabuda dumbu riri panze vatoguta zvikavadzikisa mugarden. Pamwe pacho unumisa opportunity nekuda kwokuti pane zvakanaka zvaitwa but zvinoataka destiny. Oza dai huku dzaindwa ukadziudza huku kuti murikona murume akutengera chikafu achikufidha iwe ane program yekuti muzomufidha tinogona kuita nharo because panogona kutengwa chikafu chakanaka chickmash. Huku haindwa kauzotsana ari kukufidha ya vane program yekukurovai inoti aiwa iyo nemafevha ese mvura nemvura iri kucherwa nemalights usiku kutodya neusiku neusiku.
ino kunotoita naro kuti aiwa usizozwa kutaura sano vane rudo manja avatombodotirari vada kuti idye daily usiku ende havasi kutomboitsvaga mamatresha iwa chikafu cheutaura but date 24 yokwana unoona ukapinda vanhu 2 mudanga ndopa tinosasira muchinda aitaura shuwa but it's too late. Ukataudza musikana izvezvi kuti muchinda ari kukugochesa uyu ane plani yekukugocha anogona kuramba iyo ndo rudo ka we get to stand out. The devil is so cunning. Awine chinhu chiri obvious. Saka tinoda kuparidzwa nokuti ane nzira dzaanopretenda as an angel of light. Ane zvaanoudza zvokuti wega unoziva kuti iyo opportunity handifanira kuputsana nezvinhu. Loti unoziva nekuti haana kungobva pana Abrahamu akanopinda muSodom. Genesis 18. Bible rangu rinoti he pitched his tents towards Sodom, not in Sodom. Towards Loti pedyo neko. But nyaya yake yakazopera achibuda imomo. Loti wakaipa hakuti chiuya upinde muzvinhu izvayo. Anongoti hai ndoita uchingoona chete aiwa una fresh. Kana Satani akada kukwataka paWorld Cup baba. Anongoti uya kubva uone bhora nevamwe. Iye achiziva kuti pa half time uchaona Messi chaiye kwete Lionel Messi. Iwa uende uchida kunoona Messi. Unotoda kuona Messi wa Argentina. But wakaipa anoziva kuti pa half time ina Messi. Ende iye anopoesa. Why? Unenge wauya towards. So in that environment, anotsvaga zvinhu zvekukuataka. I said this nezuro. Advert yese chinhu chakaipa yakanakisa. Zvekuti unotonzwa appetizing sokuti amana chinhu chimukana. Hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu akadhakwa. Asi unozviziva kuti doro rinodhaka. But hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu atodhakwa. Vanokuvanzira that side. Imagine kumuona akabata kota achabva cross the road. Wanzwa kuti that's castle laka. Wega uchadzira kuti nouraya. Kumuona akadhakwa achirova madhamu. Unoshedzera kuti hariite. Unokanganisa marriage. But unowana munhu asati akurova madhamu asati abuda panze. Akarova suta angogadzika poti rake patable. Wanzi the big 5 Zambezi. Kuti uimagine kuti pachaerera munhu iZambezi panoerera munhu manje hauzvifunge. The devil is so cunning. He's so cunning. Saka tinoda kushumirwa indwa. Chiri hachivave. Chinovava marizauti echiri. Dai chiri chaivava pana nidze kuparidza. Unovaviwa ukarega wega. Muti wakanzi mugadheni udyiwe. Une problem yekuti unotoibva. Ende muti wamuchero. Ende hauna mimba. Nekuti yoga kuti pakutozotaiwa kana wakanaka. Vanhu vanonzi usabate iwo usadyo nekunaka kwawo. Kurati ya personal discipline. Why? Because iwo pachawo une zvinokuentice so. So unonzwa kuti yes. Vane mwe mimba akazoimba kuti tinouraya achitaure ishuwa. Hautombogaira kuti iye ndiyada kundiuraya kana. Chibata chikutenderedza kuti yesterday. Vani wasati ulizo zote tipanji. Ulizo zokunywa kuti rufu bauya. Kuna bauya munhu manje. Rufu bauya. Yokuti unoyemeke pane rufu so. Unofika kumasitaki ngokuti kumba hanza. Ukonzi date so yakutobuda. Rufu bauya rokunemeke rokupinga. Wofa. Eka kuti yatsora ndikana vanhu kunyatsosumutswa nerufu haungozvigayo. Unoona ari munhu. Unotoda kuti patopaidzwa sokuti utonyuwa. Saka manheru kaenda ibatwa nerufu. Rufu rinosvika pakukisa munhu. Tova munzeve nemunzeve nerufu baba. Wegoni mowa kune imwe nyika rufu richikisa munhu. Pakasatoparidzwa umbonyuwe. Unozota wadodivharisira. Oza, unasati apinda mazviri. Thank God Mwari unenge wakatibvisa ikoko. Why? Because kana wakabva ikoko you understand. And you don't judge. You preach the truth for people to accept Christ. Because kana uri panguva yacho uri musaidhi ikoko. Hazvisi wrong. Kana uri mufield iyoyo, muarea iyoyo, hausi wrong.
But kana wabuda iko ndopona uzona vaitikuwadza vaitibatirira. Uzandakasvika pakurealize izvezvi. Mazvata iva ikoko. Waituka kecha waenda wanzi kuKungwe. But waikecha munhu maybe kuma 12. Waenda kumba na 2. Onzi iKungwe. Pameti chaizvete Kungwe mawazi mangani. Baba uyonzo vati pamwe pati nemeti mukusakoni. Meno kanduzo question. Mwana Kungwe ndanga na 2. Ndo uchungo varwa uzipachela. Tuna mari yangu yeKungwe ya 2. Azoti yato yeye. Kwaeta. Meti zake tunozowekeka wabuda iko. Kana uliko kwa wakana ndo Kungwe yacho. That's how kind of the devil is. But in what? No good to uliko. We are maragani pisaipo. Pisai nyakuti kuno pika. But when the nation but when you surrender unto him. Oh yes, sir. I see nyakuti uno shida. Sakatola paulo peza kushita. Uno fila kunyatsono tapana zvakupita. Chini mazwanda ikoko waita tumpako wapeza. Waiweka kuti Maria kwa nambuzi. Tapana zvakupita. Reasoning yauya unakupenda uka reasoning. Wapa ipapo imande. Yawa reasoning wakakupa kwechipepe. Friday chikofana. Kuti wasatana achitaura futi. This time unoona kurisenya. Uite zvakawanda. Unoona chiti. Iye achizoti kana wasvika ikoko tozopedzisa. People hear me very well. Life. Chances chaunoda kuachiva nekuita chine vanhu vanokukunda. Saka wodi. Nokuti competition panyika iripo. It's unfortunate. But the price is sugar kurova. No price is sugar kuna minister. Panyika batiri bali hapo chokudaro. Aupinde mshopot neteli zingashande sugar mari. Kwanza hapa uya 50 cents kwanza ushande. Unakiwa same price na minister. Rafi panyika pana. Price ilikutengeserwa doctor. Yoni tengeserwa yono udofo wetu. Chembeni kutambura kumushaka pinda mshop. Ma price achinje. Life panyika iri tough chekudaro. Saka wodi. Zake wakata ndirambe ndiri pane varefu. I separate myself. But andishikuzibvisa ndichiignore the call. Ndiri kuzvibvisa kuti ndiende mu right position. Abva ipapo wakaenda mumuti womuonde waasina kudyara. Kuda kuti ndiri kuti kudii manerano. Kune nyasha dzakadyarwa kare. Kune zvevha yakaplantwa kare. Yaunofanirwa kuziva pekuenda kuti zviendeke. Zakeyo ana kudyara muti uyu. Wanga uriko kudhara. Favor yako iriko kudhara. Kana ndichiparidza ndisikukupa zvinhu. Ndiri kukupa light yekuti uone zvinhu zvako zvagara zvakaitwa naMwari nokuti vanokuda. Magetsi akauya uri mumba manga musina magetsi. Patembo pane chikafu. Hazvina kuti magetsi aunza chikafu. Zvinoda kuti magetsi aunza light kuti uone chikafu changa chakauya kudhara. So preaching the word of God is light. So when I'm preaching light, and you make a choice. The choice is yours. Prescription usimushonga. For the right prescription, taking the drugs, you can still die. On the right prescription, which is the Bible. Bible is prescription. Uri say choice yako to do what the word says or to just enjoy the word and ignore what it says. So it's good to be prayed for, but the best of all, usatwa batu wa msoro, batu wa mkatime msoro. Warunoti wanu wangu wapara negushaiwa ruzivo, kwetu wanu wanuna matira. Kuna matira munu. Shafana na nekuno chamba battery remote. Ndikauya kuzojamba battery remote beyond basi sina. Ndikakujamba inogona kumuka wakafamba. But pauri kunonodzima uchada umwe. Sano chiripo ndechekuti tengai battery. Kutenga battery kuva nefaith netrust kuna Mwari. Ukapota uchinamatirwa hazvifambe. Unogona kunamatirwa nevanhu vasina simba raMwari, but vanoita zvaMwari. Apa wana power gandini chinje dipinda apa chisinga chinje chiri pacheka ishoko. Saka uchiona wese ane chechi yakabuda
anotakura bhaibheri raishandisa muchechi kwaakabva. Kurati anotozva kuti harinyembe bhandine nharo. Secret yes success in kingdom ya Jehovah is applying the word, doing what the word says. Chokodi yedu church ine power, shoko la Mwari atisatira mbobudza church ine power. Shoko la Mwari not there is power in the name of Jesus, not in the name of church. Hakuna church ine power. Simba riri mushoko la Mwari muna Mwari wacho. Is not a respect of persons. Chero pauri ukaita zvaanotaura anozviratidza umwari hwake. You can be in Egypt but orarama lifestyle inonzi Goshen. Why? Nekuti kana uri waMwari une favor yaMwari, nhamo yemuEgypt pauri haiswere iripo. Why? Nekuda kwekuti Mwari unoisa covering upon your life. Odi takakura tichiudzwawo nyaya dzemachechi kudarika Kristu. Isu kwatakarerwa taiudzwa kuti chechi yakati haina mate. Anglican is serious, Methodist is serious, Roma is serious. Yet they join the power. Saka takamboparikirwa chechi nguva refu. Tikazishamisika kuti sei kwenu kune power nawakawanda vasina power. Tikaona kuti aiwa repower isina chechi ndere relationship. Ari uzoti ukachinja bhawa sina mari autako. Kana kuti muno mandere manga makadanoenda mujemaso munobuda uri sopa. Why? Nokuti chinodhaka kutenga nekunwa better to be in there. Saka nokapinda inonzi ine power, usina ukama na Mwari, usina simba racho, unotobuda simba racho usina. Usatoonzwa kuti topinda dzemweya, iye asina mweya wacho. Kuita zvakafanira doing the right thing in that place. But beside and ndinamudhara akaita 38 years in the right place, asina testimony for 38 years. What was the reason? Yanga iri pa application. Why? Nokuti iye anoti ishe ndinotangirwa kureva kuti panga pane competition ende iye anga akarara. Bhaibheri rinoti Jesu paakauya ipapo akaona murume uyu akarara. Unorarirei nzvimbo ine competition? Ndo dhimoni rako rakakurarisa. That's why healing yake Jesu akamuti carry your mate. Why? Because ukasiya mate mumwe anotona futi. Uri kusiya pekurarira munzvimbo isingade kurara. Munozvati bhaibheri rinoencourage vanhu kungwara besides kunamata. Rinototi ngwarai senyoka mudzikame senjiva. Bhaibheri rinototicha vanhu nyaya yekungwara besides kunamata. Ndo dzimwe nhamo dzine vanhu inyaya yekuti vakarara. Kana uchifunzwa kuti wakaroiwa, famba unzwa uchanzwa kuti hauna kuroiwa. Ukaroiwa unodarika zvauri kuita. Sarongeka unosvika kuti mwechina. Murume ari paBetsaida chamukipa 38 years imeti akatakura pekurarira nzvimbo isingararwi. Iwe usatomuzwana kuti munhu yakarara iye akasvinura. Kunonzi kurara kuti ignore maprinciples anochinja life. Mwari ndiwo mamiracles ndiwo zvishamiso. Pane zvichaitika chete. Mwari nyange achiita zvishamiso ane zvimwe zvinhu zvaakavigwa mumaprinciples ekuita kwemunhu. Now explain. Akasika zuva ndiye akatanga ati let there be light before the creation of sun. Genesis 1:13 and 14. Robert inoti God created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. In Genesis 1:13 and 14. But Genesis 1:2 inoti kudini akati let there be light. Light iroro arisi light inobva kusun. Light is spoken word, but light is not venga by earth, not by source, you know the sun. Kureva kuti imwari unoita zvinhu supernatural nespoken word, naMwari unoita zvinhu physically nezvinobatika. I'll repeat this. Munhu wese ari panapa anambosikwa naMwari. Akaberekwa navabereki vake. Vakasikwa naMwari mazita avo ndinawo anonzi Adamu naEva. Kana uchinzi Adamu naEva ndiwo pati. Vandoziva vakatonyorwa kuti ava vakasikwa vanonzi Adamu and Eve. Rimwe timu rese berekana inonzi reproduction kwete creation. So kune masystems ari mureproduction asingawanikwa kucreation. Zvokuti ukazvinamatira kana ukazvitsvaga Mwari haaite nokuti paakasinga iwewe ndiponoita. Vabereki amai vangu variko kutomboshawa. Ndiri mfana taiti tikapinda mutaundi vandibata ruoko pakurosa maroko toramba tichifamba.
izvezvi varipo ndikavati kuenda kutauni vanotitonana. Hazvino kuti mudo rwakapera. Vari kuti pandaifamba newe ndainvesta knowledge. Green means go, red means stop. Look right, look left. Now information is a good of it, you know, it's in a way from down the I don't think that my own wife will push out. But in your way, the better open town, but away, you're going to better walk. No, it's not what's happening on the job. Go on down your name. This is still go yourself. So I don't know why you talk about this old boat and out of the work. We come. They come up with a situation. Waitu bakuru wanamu mkubwa na mtara wako. Ayu ya newe. Oti turemo na mkubwa usadaro. Batu katuri walimu mjiki kwa uli. Ukano ripota mtaraka uya newe. Ukatindaturu wanamu katine uyu. Jarabi ukasawia na arundo kubwa. Sasa kusapota hiki ni wakuta utanukura. Oza ministry ya Joshua it is very different from ministry of Moses, but same God. Moses, why you come a miracles? They could have understand the faith they want. But let's see how the diamond can chipo for freedom and for cross. But can I Joshua by Jordan River? I'm not chipo Joshua. I think I makumbo. Why do you don't keep about here? That's not the rest of the one. I don't know so. Because I think my generation is going to money right now. Nature, I do it in course of time. For example, on the 6th day, after 7th day, it took 6 days for God to create the world. Right now, I command trees, mountains, valleys, fish, river, back. Who does you wait to put in course of time? That Abraham and Sarah. And Makora Chepina Snawana. But tomorrow we are Papa was a profit of Sotarabam. I don't think Coreno, we are young Maino. I'm not going to right now. Because your challenge is too much. I declare I said right now. Nothing to play for no. It takes time. Even Janakora work. So, generation even now, when you talk about things for that time, they think you don't have power. Why? We're not saying over right now. But let's be honest. Generation she right now. Shaka ite repa. As long as you want to remember, no one download. Oh, she knows now. Why are time is about time. So, that's the one Aripo. Danger Atina is believers today. Atina the heart will help me. Patient Mati Atimo. Those who wait upon the Lord, but the waiting part from Wasekubeya attack. Konana Gazot Bana Samuel. David tried to take over. Banaso. And after the anointing session. Oh, Pananga Palazoti, Zarabu, and the Tozo, but keep finding out. Now I look at what is in it. Buddha. Other Soda Makwai is not hero. And I was a tomorrow, the scale of Pomeranian and Akoya, I is also to the media. Say, I is that crazy. He anointing to who he is for. Anointing, Sibaru to the media, while he's when a man. But if zero to the media, you learn from others. That's why akaenda kunogara akaso so achitungamirira asisina zoto ane zoto achiridza kutani kuti uyu varubatwa nedzimoni yakaita imondinotama sei David achitenderwa kuenda pasi pemunhu asina zoto aiye akazonzerwa kutungamirira kwaida kuti agogara under a certain leader and learn from him. There are things you only learn by experience. That's why I advise the young ministers and young people to respect elders. Despite have respect for elders. Why? Because there are things in life you only learn by experience, no matter how intelligent you are. Experience ikashaika wapangwara kudaro unogona kunyimwa basa pa company qualification wawapa wabva vakubvunza how many years experience woti ndakapasa
Onza upinde. Munoni yimire indaka pasa. The experience part you learn with the time from elders. Rozari Samuel ndiye akadani wanamwalipa cheche pashilo. Yes. Akabala pasite black. Yeah. Bishop elibali ku office. But mwali akatanga kutara na Samuel mwana Sunday school. Samuel ai manya kuna bishop eli. Akiti muri kunidana ere. Won't dzokera baka dzoka to take time. Akanzikana washefu at this time. Taura uchiti. Ishe taura imuranda wenyu akaterera. Yeah. Jore kuti Samuel nyangwe mwali vaitaura naye. Angasata akuziva mwali. Iye achitaurwa naye na mwali. Aiziva mwali ndiani? Ndiye lazima kutaurwa naye by experience nokuti akangotaurwawo naye. So akadzitisa Samuel kunzwa mwali munhu asisiri kutaurwa naye na mwali. The way of elders vaunoti mwali hachataura nawo because the experience they have can mentor your life. Oh yes. Ndikakuona uri mfana nyangoshamisiwa sei na mwali usina honor respect for the elders uri era paprotocol yeKingdom. Yes. Why? Mwari achitaura hivi na Jacob anomuudza ndiri mwari wababa wako Abraham. Abraham anama mistakes here. Anawo. Asi mwari anoramba ndiri mwari waAbraham. Nerekodi dzese dzaAbraham dzekuti asimura usitora haga kuzodii kunyepausara ndisisi wangu mwari haana kuchinja kuti haanozobhaisa pamatiburo wangu. I'm the God of Abraham. Why? Because ukatsvaga munhu asina mistake wamuwane including you uri pachipata chinoita mistakes. Youth must learn from elders. Samuel, who does a mighty prophet in Israel, under the guidance of Bishop Eli. Eli ana record in a mistake. Anayo, I thought Amsuraga Navake, Vaita of church, Ophina Phineas. But I got two man to be a mentor to this boy. Saying you want to know Mutuma. Chaita with Samuel, Managuna Bishop Eli. He has done one amari. Snowgrave kuti mwari vaikopa voice Israel. Why? Because Samuel anoziva voice Israel. Saka mwari vakamushedza nevoice ravo ainobvunza Eli kuti ndiani ari kundidana. Sei mwari vachikopa voice Israel vada kucreate relationship nokuti mufana uyu ane zvikuru zvachaitiswa naMwari but ngaagone kuziva kuti kune vakuru vakandidzidzisa. Youth must learn from elders. Oh, yes. We must be a generation in respect to the elders. Despite which you need give the revelation you need deeper was a profita okadiri. Elders, they carry value in the things of life. Bana wangu ndakamba mudza ndakasika kurona ndakarona itu 20. So mpana wangu ashikawo 20 zvaku plus. Wedzere ndichana pane munhu wadaisa padeni. Ndikati bamu ndinaona umhanya. Mune machallenges akadai kana wamhanya zvinozoita ndospa kwameka. Was my picture is fat. Was I'm not saying marriage, I don't think joy stay. Do not matter more so. Muri tonas. Uno disa tina na madam tawe now. Aku wike. Imagination here. Uno talu kwa mwana kwa tawe. Imagination here yenye kuti uri mfana. You need people with the experience. Yeah. Chino despite chauru chaka chacho. Ma minute. 3/4 ya marriage responsibility. Sugar apera South apera don't need school fees one kumusha kuzodi. Spark 10 minutes. Pesa for noise. Sao kakasta usoro but zora ni cha. Tone sana. Chokwa. Muma mtu anataka kwenda kumbasa kutoza kuti spark hakuna. Kuri kuto spark moto sana. But those things you learn can work in the machine. So experience is so great in the things of life. No matter how intelligent you are, how connected you are, learn to respect elders. Iwe chinopa kuti Mwari vati Jesu ari kuberekwa namweya mutsvene naMaria zvisina murume mukati aite mumwe mudhara waanoti baba Joseph chii. Unoziva pane nguva kuti Joseph akatombofunga kuramba Maria akataurwa naye nedream nengirozi kuti don't divorce nhumbu yainayo ndeyamweya mutsvene. Kona kana ane nhumbu isiri yangu tine raite kumuramba but inda Mwari vachinyengerera Jozi asiri mudzi wenhumbu vaifanirwa kuva nefather figure to Jesus in the physical. Why?
Because Pastor Joseph in the physical was a prophetic message to destiny ya Jesu in the spiritual. And I will explain. Carpenter, una anoweza kuweza kushanda neshipikiri ne mapranga. Destiny ya Jesu kurowerewa pazvipikiri uye papranga. So basa raJose chiporofita kubasa raJesu. Saka kashaiwa baba vari mucarpentry haagone kuzoenda pazvipikiri nemapranga with a forgiving heart. Why? Because for 30 years achiseva other ministry yemapranga nezvipikiri. Une one day unorohwa nechipikiri. But 30 years uri carpenter une day unorohwa nesanda. Une day unopozorwa nechipikiri. Saka chinoita kuti Jesu ari pacross ati baba varegererei ari kungonzi vari kurova senior zvaitirova kare zvinhu. Yaiva mentorship in the physical. Yeah. That's why Bible in it. They would be a father figure in the physical. Yet Joseph is not the father of Jesus. But Maria told us just Baba Panyama. Which means we must learn to respect elders. Why? Because when you shall not put Banamari, so not to connect from life. Banyamuda was in a condition to not go now. As the man shall not feel that see. And advantage, their mistakes are party of program. Yes, I cannot sit at 3 grams a mistake you want. Why? Because the person that a mistake will fit you. What are you? But if you don't make a mistake will fit you. Do not die it out at Tita. So I want to shine face a stepping stone to your destiny. So learn to respect the people in the era. Few Piauri, Kanapana Gaita era, Mairi. Take them to the era. He understands one of our encouraging people to say the mistake here. Said, I would like to move to come with a mistake. I try to something. Ulenge munachika kokole banana kadona. Ukafaka ukaona pale kokole banana. Auchadona. Why boss kona kawaida pekutanga yawa lesson ngakawa ni pay. Roto ruta kokole banana tangalo sana ufakuta. Unaona mwenyewe kabisa. But if I want to buy ngakawa ni pay. You gain in knowledge. That's why there's need to respect elders. Because their mistakes, other transfer is a platform for you not to make the same mistake. So the data era, ambassadors the data era. They are not in the era. No one in the era you. Because they are in the same field. When you do something, you let that mistake ahead of you, so you can avoid the same mistake. Come on, utaka kula nasa zote ni msoro. Inye wakawaniswa msoro ni wakatamba asina msoro. Zote zinopera unokuroga garawa investor. So let's get a mistake mdala kutaka bora. Logic sisi shawadu ani msoro nasi. Sala nasa unisini msoro. Wana ni kama mdala wala chini. Ushayambao chini yoko na kile atakutuike chini nasi wabatiza. Utazame shiko iti. Unoshika bakuritaya. Saka make sure kutumatua wakumba bora la pera. Garawa investor. Tinelona wakakuwa na afari mwingi. Anasina kahaba chifu. Yari is time football. Sala nasina piga utaona akaongeka kana acha mbangua bichana kwa taka business dunia ya hata mbangua le basi na pita chini. So in their era you still owe them respect. Now unaona tuka kana kushona kana only wise. The wise always learn from the errors of others. So my time is done. But you are like Zacchaeus Zakeo. Mpopi hapana ukita kompetition na wale akasumuka kubaba wale kwete nokuti achada kuona Jesu ali there is no need kupita competition. I need revelation akamanya kune muti kwete wakagara iye. The tree was already there, which means the message alopaleta basi the blessing and the favor is already there. You need spiritual eyes to locate where it is. Zakeo anauchikara muti wanga wakatomera kudara favor yako yakamera kudara. Favor yako ipane paili kudara. What you need, uda mu competition in Milano. Uda kusiba to compete with somebody. Know your destiny. That we are designed to learn from others. We are not designed to copy others. Kukopa ni kupita zakasiana. Tinofanu wako kuita pete kukopa. Why not be when I need makatosiana. Aka baba washinji akamanya mu mutumo ndaka nokira mu mutimo
ari mumuntu asiri akaona Jesu vazoona kuti Jesu ndokuvaona Zakeo akamuti buruka kuda kuti pese paaitsaya kuona anga asikuziva paanofanirwa kuva kuti aregere kuita mitsimba kati kuti aonekwa akazorora. There is a blessing waiting for you, but you need to be in the right place. Move away from competition. Get a revelation. That's a picture. Even when you are ready for failure, I will see failure in the wrong place. But I ain't competition in the wrong field. I'll give you this story. Chikoro teacher wakawana watsamba nanda kanyora so. Tine generation yekuona sekeseke. Generation yekuzina mafonda nyora tsamba. Kanyora tsamba ini chirungu chakanaka. Kuri na bigrampa na wakaso. Nyora tsamba. Teacher pavakawana tsamba yo bhuku vakatanga kubvunza mukasi tsamba ndeyani. Vanhu katika unaiona mukuru tsaibo. Vanza mukomana nomuziva haasi mubhanganisi. Ukataiwa teacher chirungu chekupasa chekoro zvichanzika zvinoite love ndopasa. Why? Because vanhu vanobvunza kuti haugone zvese. Iwo kulaifa hakuna dofo. Kune vanhu vanopedza zvinhu zvavo zvasiri design kuti wakangodzwa kuti kashungu chozvikuita vamwe kashungu hauna kuuya panyika kuzoita zvikuita vamwe wakaya kuzoita zvaunofanirwa kuita siine vamwe. Kanhasi nekunhu achina musora chirunyora olefu handisi kumudiscourage akati tingoona utai kuti kuprofitwa chingoona wega kuti nyani ndakaakuerusai wakanyora ukafoira panguva yako ukanyora nevana vako ukafoira wakunyora nevazukuru unozvishumu zvako iunofa mweshumu dzouraisa 8 years pabetsaita Deira akaporeswa haana kuzipinda mvura akanzi tsano maudzwa pakompetisheni isina inemi saka vaiona kaikuenda namba 2 kuti akatanga kupinda iyo namba 2 vari pekuti une area yako yaunetetawo namba 1 ngatii munani yakavigwa kuna Kristu vaunokwinyidzana nawavo vari wired to do it vakauyawo kusaiti kwako utori shasha une zvaunogona but wakaudzwa kuti maybe zvaunogona zvacho hazvina basa hazvibhadhari. Whatever you do, you are wired by God to do. Nobody success yako. Success yakavigwa mune chawakanzi naMwari ita. Zvizhinji zvasara vamwe pamalevels epamusoro. But ukazvitarisa zviri different. Nzvimbo yangu. Kuendwa nodhura pandakakuenda nokumira mana panofarika handikutoita zvezvizvi pana akagara pasi akati tsano dati muende penyu pekugara kutroiwe izvi zvandikuita ndo zvakaita ndende iko pamaonenda nemagiri nekupara nekuita sendi maconnection ngaumenda ndibva panapo zvandikutoita zvezvi kutenga imba yaMwari ari kuiti professional. Imagine kuti iyo ishwa Okanzi naMwari enda chawakanzi naMwari chachina chizvinoshamisa. Yana nitaura kuenda kuIsrael. Somebody watch me on Facebook. We are broadcasting so. Alikuwa ile. Akaniambia I want to give you a holiday. Without kuenda kuIsrael. Ndakaona kuparitsa paritsa so that people experience. They promised to let that. He bought a ticket for me. For 8 days I was in Israel. Everything paid for. Hotels, flights and everything. Here in Peter. Then they get it. Baba tena wewe kwa bwana. Unakuja. Yesu akaberekerwa mudanga, anakuita cowboy, akaita Messiah. Aberekerwa mudanga, zvimozva kauya mudanga. Kodite. Vakaberekerwa mudzimba dzakanaka. Ma wise men Bible not kudini. Herod wakatevera achidambura vana misoro vane tears and below. Akauraya vapi? Vaberekwa mu right place but mu wrong destiny. Sei kuberekwa kwa Jesu mudanga kwakanaka. Kune chekuita neministry yake. Ipi? Ndiye akauya kuzotsiva kuuraiwa kwemombe nemakwai kuti vanhu varegererwe zvivi. Kare vanhu vaenda nemombe nemakwai kuti varegererwe zvivi. But kana Jesu auya, he is the blood that speaks better than the blood of Abel.
Kuya kuti Jesu paari kuya kuti mombe chimira ipenyu pakwana. I'm the only sacrifice. So paari kuberekerwa mudanga akusi kuti Mwari hamude. Zvine chekuita nedestiny nemission yaakainga. So pese paunoenda musina ine mission nedestiny, you won't make it. Nokuti kune vanhu vepo vanoita zvepo vanogona zvepo. Life haisi competition. You need the revelation to know your destiny. Izvo zvironzi ndofa una chaunoziva. Because wakapinzwa mufield isidei nezvawakasikirwa nezvaungaita. Chikoro kune vakatikunda. Vakafunza kuti tiende kwavari kuenda. Tiriko. Kuti akazoita urombo rakanaka ari kuyepo kwanenge atoma neighbors angu ikoko. After all vhuta pedza vanhu vanoita magroups vafoira vasiya vakazodai so timu rakauya kuuniversity rakadzoka kumarai richitaura chirungu taura zvarinoda so paizeta mupasvike mupatsike taura nyaya dzekuuniversity. Ndasangana nemurume anonzi Jason. Rimwe dhei kune timu yakauya zikanzi kugrade wall kuuniversity tikuda munhu anogona kuti teacher concerning the wisdom dzanga dzina David in the ministry. Saka vakauya pano nokubva vanditora kwete vana uchitorayo malecture awo ndokubva ndaenda kuuniversity andova mangu eti handiende ini pandakateera manje handina kunogara mubench ivo pavakaenda vakanogara mubench ini handiri kumberi ndichitobvunza kuti noti kudii. I went to teach them. Totogara chienda uko kunodzidzisa ikoko ina nzidzo iko kunodzidzisa ikoko but kune vanenge vakakusiya kuti uende vakuru naJesu kunoendeka zvinonzi nevanhu hazvigoneka. I stand as a testimony. God can take you there. Yes, very true. Yeah. He can. Anozvigona Mwari. Yes. Zvirinzi zviri impossible no area yake. With God nothing is impossible. Problem yako ndeyekuti Mwari wacho haumude manje. Nokuti kuti hapana zvinoitika, hapana zvinoitika. Zvirambe zvakadaro, zvinoramba zvakadaro. Mwari ndewe munhu wese. Statement iyo isakuvhari inzwa musha. Kana zvichinzi Mwari ndewe munhu wese, hazvireva kuti munhu wese ane zvaachaitirwa naMwari. Zvinoreva kuti munhu wese akasikwa naMwari. But kuva mwana waMwari haisi nyaya yekusikwa, inyaya yekutenda muna Jesu. So vanhu vese vari panyika vanhu vaMwari, but havasi vese vana vaMwari. Maybe ndikupedzere unatozvibata. President kwatiri simaZimbabwe, president wedu is our father. Ndibaba wenyika yedu. But motaketi ikadaikamo mwana ndakuzonona mudhara fana wakomana nokuchiita musha. But kuti ndibaba wonzi ndibaba uripo. But vane vana vavo biological sons vanotopinda mudining noti mudhara kana kuti mbotaura ndo vana vavo manje. Iwe uri munhu wemuZimbabwe. So munhu wese munhu waMwari. Vati vana vaMwari vakasiyana nevanhu vaMwari. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Kutova mwana waMwari is power. Zvine simba. Kune nyaya dzinokuregedza nokuti uri mwana waMwari. Vana kamufumba vatamba navo wapana so. Zvinobuda kuenda mutauro unomhanya pageti. Geti vese vanokopa mwana wangu. Geti kutonzira machips. Ndinozvinzwa vese vachidaro. Ndava mutauni ndadzokera nemachips. Funga kwako ndinononoka yemdzimba dzawapana. Vatenga machips. Ndinopa wangu. Sai ndichiva nyema. Ndinenge ndichireva kuti ava vanga vachikopa wangu kutaura. Havasi vangu. Saka panoti Mwari ndirangarirei vanozva kuti ndikukopa vana vako. Iwo hauna mati. I'll surprise you. Pana panopedza. Matthew chapter 6 verse 6. Not kana mava kunyengetera ndida pakawanda movhara ndo. Mwari unoona, the God who sees. Unoona zvamunoita, who will reward you. Sometimes that secret iri pakuti ukaita prayer, Mwari won't kupa reward. Sababu the God who sees what you do. So the doing attracts rewards, not the saying. It's good to pray, but check what you do. So ukiona wanapatochema saying prayer, misonta yekuve Mwari. Reward is connected to what you do. Matthew 6 verse 6. And the God who sees what you do will reward you, not the God who hears your crying. Alright, then you quote. Watongerwa mosha unzwakare pa mwana uyu.
Onzi baba unoti kudini mwana umuntu magarepo. Umotanga kuchema uchizulira basi. Funga kwako mejustice anoti wabereki mazvona mugara achema. Aiwa yapera. Mejustice anoti baba kana mapedza kuchema toda hungo. Ukawedzera kuchema konzi ndimani. Isoti haimuvi mejustice. Isoti haimuva mejustice ekujemusina munhu. Unanoona kutohedha basa reta kusa kuchema. Chinodiwa kuti pave nejustice i-evidence. Evidence usually tangible. The God who sees what you do more than who hears. I'll give another example. Yoga people stand over to Oramba. What's hold after 2 years? Oh, Naka. Teacher Mufuka. Tono Fun Mufunga Dage. Put another Kurorwa. I am a Chaitaura. But I was wrong. One day we never know. But the Toga or Chi, I am a Chaitaura. That you won't go later, I have to order. Ah, oh, you are very true. I'm not talking about I want. That you are watching down, I have to order. So the God who sees what you do, so the doing attracts the reward. For me, I should check what you do when you are searching for a reward. Matthew 6, verse 6. It's all the other than the chamber of it, and chamber must know what to do. The right side is not to remember the situation, and I'm sure that so what's the right formula, knowing what to do. Peter, God bless you so much. In him, I'm saying to get the question because one of them matters. I will listen to Poguna issue to come from. I will bet somebody's a wrong leader. So you can join me next week. You join me Monday. This is type Manero. I love it. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. That's what I tell you. Around 2008, we are still together. That's the grace of God. And can you imagine? 25 years, 3 days in America. 25. Let them go a fan of it. 25 years, 3 days. The grace of God. So, when I go back, they will tell you, say, Samson Zakari on Monday. God bless you. Bye bye. Thank you so much. That's what